Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Pane imwe message yandakatumidzirwa neimwe mhuri iyo iri kuti iri mukati mekutambudzika. Message yacho iyo yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomanashe, please post for me. Ndinokumbirawo kuti munge muchivigawo chiso changu. Ndashandisawo foni yavadzimai kuti ndinge ndichikutumidzirai message yangu. Ini pari zvino kunyangwe foni handitomborina. Mukoma, nyaya yangu yakatangira mushure mekunge ndaenda kune rimwe sowe. Then zvakaita kuti ndinge ndichienda kusowe ikoko inhau yekuti ndainge ndadzingwa basa. Madzingirwo acho andainge ndakaitwa zvinhu zvekuti zvakabva zvandinetsa inini navadzimai. Saka takabva tati regedzai tinge tichimbofamba tione kuti chiiko chainge chakonzeresa kuti ndinge ndichidzingwa basa kudaro. So takati tazoenda pane rimwe sowe, ende sowe iri takangoitawo zvekungoudzwawo kuti kana mukaenda kwakati munokwanisawo kuwanawo vanhu vanokwanisa kukubatsirai. Takati tasvika paya musi wekutanga hatina kana kumbogara taprofitwa, ndokubva tadzokera zvedu kumba. Takazongoramba tongoenda kusowe kuya. Then umwe musi mudzimai wangu akazongoenda ari oga, nekuti inini ndainge ndatosvikawo pachinzvimbo chekuti ndainge ndaramwa nekuti tainge tisingamboprofitwi. Iye mudzimai wangu paakaenda ari oga ndo paakabva azoudzwa kuti aifanira kuti ange achizouya neni, but taifanira kuenda kumba kweumwe muprofita. Mushure mekunge mudzimai wangu azodzoka achibva kuchechi, ndo paakabva azondiudza kuti taifanira kuti tinge tichizoenda kumba kweumwe muprofita uyo ainge amuprofita, achimuudza kuti aifanira kuti ange achizonditora toenda tose tiri murume nemukadzi, nekuti muprofita uyu iye mukadzi wangu ainge akati, muprofita wacho akati, zvimwe zvacho amai handikwanisi kuti ndinge ndichikuudzai ndiri pachaunga. Zvinotoda kana mauya kumba, kana tava kumba ndo kwatinobva tazopedzisa dare renyu. Ndakabva ndazobvuma ndokubva tazoenda tiri inini nemudzimai wangu. Ipapo takabva tatora umwe mwana wedu musikana uyo ainge asinganzwi zvakanaka panguva yacho iyoyo, ndokubva tangoenda tiri tose kudaro. Takazoti tasvika kuya mukoma, muprofita uya ndo paakabva azotanga kuti profita. Akabva anongedzera ini netsvimbo yake, akabva ati, madzibaba, pane zvandaratidzwa izvo zviri kukushungurudzai, asi ndichinoratidzwa mumweya. Ndabva ndaratidzwa umwe murume, asi murume uyu mukufamba kwake nenzira dzake dzose hakusi kuti anofamba ari iye oga, anorakidza kuti anofamba neumwe mukadzi. Mukadzi uyu waanofamba naye zvinorakidza kuti ihanzvadzi yake. Then muprofita uya akabva atanga kurondedzera vanhu vacho vaainge achiona mumweya vakamira kumberi kwangu. Mukoma, ndakabva ndationa kuti marondedzerwo acho ainge achiitwa vanhu ivavo, vanhu ava hakuna kana umwe munhu ainge aine chimiro chakaita sekudaro kunze kwababa vangu neimwe hanzvadzi yavo. Mushure mekunge ndazoudza muprofita uya kuti, madzibaba, ndinoona sekunge vanhu vamuri kutaura ava ndibaba vangu zvekare navatete vangu. Then muprofita uya akabva ati, kana kuri kunzi wazvitaurira wega uchiti ndibaba vako natete vako, pakanaka, because inini ndanga ndisingadi kuti ndive ini ndinokuudza kuti vanhu vandiri kuona mumweya ndibaba vako natete vako, nekuda kuti iwewe unozoti ndavapuma uroyi. Vanhu ava ndo vari kukuroya semabvumiro ako awaita kuti chimiro chandakupa hakuna umwe munhu ane chimiro chakaita sekudaro kunze kwababa vako zvekare navatete vako. Pandakangoudzwa kuti baba vangu ndivo vainge vari muroyi wangu, ndakabva ndazongotendeuka ndokubva ndatotangawo kunamata. Asi zvino mukomanashi zvakabva zvatowedzera kuita west, instead yekuti zvinhu zvinge zvichiita manake, but zvinhu zvakabva zvatooma zvekutoti taikwanisa kutoita kana 3 days tisina kana chekudya nevana tichingorarira porridge. Asi muprofita uya akabva azoti kwandiri, nyaya iyi
iye ainge aita mutete. Akabva azondiudza kuti pane umwe muprofita uyo waainge achiziva, uyo waaimbopota achishandidzana naye. Saka pose apa mukoma tainge tava kungoita zvekungobatsirwa pafoni, tichiti kana tikaenda kumba kwemuprofita uyo ainge achitibatsira, then aibva azoisa foni yake paloudspeaker. Shamwari yake uyo waaiti ndiye waanopota achishandidzana naye, then aizoudza izvo zvaainge achiona mumweya, achiudza muprofita uya ainge achitibatsira. Then akabva azoudza muprofita uya achiti nyaya iyi yainge isinganetsi, hanzi iye ainge achida mombe 9 kuti akwanise kunge achibvisa chikwambo icho chainge chakaiswa pandiri nababa vangu, icho chavainge vachishandisa kuti vange vachindikontrola. Zvino mombe idzi mukoma takabva tanzi taifanira kuzoita less than 3 years tichibhadhara mombe idzodzo. Inini ndikabva ndati aiwa zvakanaka. Nguva iyoyo then vanhu ava takabva tavapa mombe dzedu 3 idzo dzoga dzatainge tiinadzo pamba, inini nemukadzi wangu, asi izvi takazviita zvedu mukuwirirana. Then murume uya ainge achitibatsira akabva azoudzwa nemuprofita uya watainge tisati tasangana naye face to face, uyo ainge achingotibatsira pafoni. Akabva audza umwe wake kuti taifanira kuti tinge tichizoendeswa kurukova nemuprofita uya, asi mukoma takati tichingonosvika kurukova kuya ndakabva ndashamisika, because mvura yakabva yatanga kuita sekunge yainge ichibvongodzwa, sekunge mumvura imomo maiva nemakarwe ainge achirwa, asi chakabvongodza chacho mvura hatina kana kumbogara tachiona. Iye akabva ati chikwambo chiya ndicho chainge chichida kutivhundutsira. Then mukadzi wangu zvose izvi pazvakaitika, iye akabva ati kotadii tangosiyana nazvo, asi iniwo nekuda kubuda munhamo ndakabva ndaita nharo, plus sevanhu vekuti tainge tatobhadhara mombe dzedu 3, takabva tatongoona kuti zvainge zviri nani kuti tinge tichingoenderera mberi nerwendo rwedu urwo rwatainge tatanga. Saka takabva tangoudza muprofita uya kuti ange achingoenderera mberi nemunamato uyo waainge achida kutiitira tiriko kurukova ikoko. Then muprofita uya iye mukunotaura nesu akabva ati tadii tambodzokera kumba, because zvimwe zvacho maonero angu ndiri kuona sekunge zvinokwanisa kuzondiremera. Saka tikabva tazodzokera kumba kwake, iye achiti ari kuda kutanga ambonzwawo kuti neshamwari yake uyo mumwe muprofita uya ainge achitibatsira pafoni anoti kudii nenhau iyi, because panguva yacho iyoyo pakabvongonzwa mvura tiri kurukova. Akatombozama kuti ange achifonera umwe wake but haana kukwanisa kumubata pafoni. Saka takabva tazodzokera kumba kwake takamirira umwe muprofita iyeye uyo waainge achishandidzana naye. Takadzokera kumba kwemuprofita uya tikagara kuda kwe2 days tiri pamba paya takamirira umwe muprofita uya uyo ainge achitibatsira pafoni. Muprofita uya akabva azouya ndokubva azotanga kugadzirira kuti tinge tichiendeswa kurukova kuya zvekare. Mukoma nguva iyoyo zvinhu zvainge zvava kuitika ipapo, inini ndainge ndava kusatoziva kuti zvacho zvatainge tava kuita zvainge zvichiri zvaMwari here kana kuti yainge yatova satanism. Mukoma Nashi, kana mukanzwa vakadzi vaya vanoti vakabatwa chibharo nemaprofita, hakusi kuti panenge pakashandiswa chisimba, asi ndinoona sekuti panenge panoshanda ameno kuti ungwaru hwavo here kana kuti mishonga yavo ine simba, iyo inoita kuti pfungwa dzako panguva iyoyo isakwanisa kunyatsokushanda mune zvakanaka. Nekuti muprofita uya akabva azotora inini nemukadzi wangu tikabva tazopinzwa mune imwe room. Ndokubva ati kumukadzi wangu, madzimai kururai hembe dzenyu. Mukoma Nashi, mudzimai wangu akakururiswa hembe dzake, inini ndirimo kudaro. Mukadzi wangu akati akumura hembe dzake ndokubva azotanga kugezeswa neumwe murume mukoma. Apa ainge achitogezeswa sikarudzi yake yose iyi zvichinzi muchibereko memudzimai wangu ndimo mainge muchigara nyoka yababa vangu, iyo yavanoshandisa
koroya nayo. Asi iye mukadzi wangu nawo achitaura, iye anoti pose ipapo paainge achigezeswa nemurume uyu, iye anoti akaona chimwe chinhu chakaita kunge nyoka. Hanzi nyoka iyi yakangobuda mugemenzi remuprofita uya. Nyoka iya ndokubva yazongonyangarika. Zvinhu izvi mukoma maprofita awa achizviita vakazviita so fast zvekuti before takwanisa kana kunzwisisa kuti kochiko chainge chiri kumboitika, tainge tatoitiswa dzimwe mhiko dzatisina kana kumbogara tanzwisisa, because takatopiwa dzimwe hoko, dzimwe dzacho tikabva tanzi tinge tichifamba tichiroverera musango apo patainge tichienda kurukova rwuya zvekare. Muprofita uya aiti kana akarova maoko ake so waibva waona moto uchipfuta mumaoko ake, kusaziva kuti ainge ari masaramusi kana kuti mweya wainge uri mumaoko ake, handitombozivi. Takati tapedza kuitiswa mhiko dziya ndokubva tazonzi taifanira kuti tinge tichitenga mbudzi. Mbudzi iyi vakabva vati kwatiri yainge iyo ichiita $50, asi vainge vasingadi ma$, vainge vachida ari marands, nekuda kwekuti muprofita uya iye ainge achiti aiva neumwe muzulu uyo ainge ari kastoma yake hombe. Saka muzulu uyu iye mukutaura kwake ainge achiti ainge achida mafuta eshato, so iye muprofita uyu aida marands kuitira kuti azomashandisa paanenge ava kuSouth Africa. Saka ainge asingade ari ma$. Takabva tazomhanya inini nemudzimai wangu ndokubva tazoenda kune vanhu vaya vanoita zvekuchinja mari ndokubva tazopiwa marands aya. Takati tapedza kubhadhara ndokubva tazodzoka kurukova kuya. Iyi mukoma takati tasvika kurukova rwuya, inini ndakabva ndanzi ndinge ndichitora mbudzi iya ndichiisungirira pane umwe muti uyo wainge uri mujinga merukova, ndokubva ndazopiwa demo rekuti ndinge ndichitema mbudzi iya naro. Asi demo racho rainge rakaita diki riri regreen, asi rainge rakazara zvuma nemicheka yered kumubato kwaro. Nguva yose iyi mukadzi wangu ainge ava kunditi izvi zvatiri kuita tichakaro kurombeswa, asi ndakabva ndaita nharo sevanhuwo vekuti vainge varasikirwa nemari yavo zvekare nezvipfuwo zvavo. Ndikabva ndati kumudzimai wangu tadii tangopedzisa zvacho zvatiri kuita tobva taona kuti tinokwanisa here kukunda hondo dzacho. Wakambonzwa here munhu akarombeswa nemuprofita? Mukoma zvose izvi ndakazviita munharo, kunyange zvangu ndainge ndichiona kuti zvinhu zvacho zvatainge tava kuitiswa zvainge zvisisina kunamata mukati. Ndakabva ndazonzi ndinge ndichitema mbudzi iya nedemo iro randainge ndapiwa. Saka mbudzi iyi ndakabva ndazoitema nechepamusana apa. Ndakati ndaita sekudaro, then mbudzi iya ndokubva yagwadama pasi, ndokufa kwayakaita. Asi chakandinetsa ndechekuti mbudzi iya payakafa, yakafa isina kana kumbogara yabuda ropa. Mbudzi iya yakati yafa, takabva tazotsvaka zidombo ndokubva tazosungirira zidombo riya pamutumbi wembudzi iya kuti isazopapamara pamusoro pemvura. Tapedza kudaro ndokubva tazokanda mbudzi iya murukova ndokubva tazodzokera kumba kwemuprofita uya. Mukoma takangoti tichingobatidza mafoni edu tichiripo pamba pemuprofita iyeye, wanikwe mufamily group mainge matonyorwa kunzi baba vainge vatungwa nerimwe bhuru ndokubva vatsemuka musana ndokubva vatofa. Mukoma takabva tazomhanya tichienda kumariro ababa, asi takati tiri pamariro ababa kudaro tete vakabva vazongotsvedza ndokubva vakuwara zvekuti vakazotobva pamariro ipapo vakazotoita zvekuzototakurwa neumwe muzukuru nekuti vainge vava kusanyatsogona kufamba vari voga mune zvakanaka. But ronda iroro mukoma ndo rakabva razovatora. Zvadaro takabva tazomirira muprofita uya kuti iye ange achidzoka kubva kuSouth Africa uko kwaainge aenda kunoona macustomers ake. Iye akabva ati akaita go back to sender, ndokusaka baba navatete vakashayika. Iye achitaura akati
baba navatete vainge vakarohwa nezvinhu zvavo, and very soon upenyu hwedu hwainge huchizoshanduka. Isuwo takabva tafara tikabva tati kana vanhu varohwa nezvinhu zvavo izvo zvavainge vachishandisa kuti vange vachitishungurudza kubva zvakanaka. Mukoma takazomirira muprofita uya, iye ainge achingoti ari busy nemakastomers ake ekuSouth Africa ikoko. Dzamara munhu uya umwe musi tikabva tazoona kuti ainge ati bloka. Apa chainge chava kukonzeresa kuti tirambe tichingotsvakana naye munhu uyu inhau yekuti pamba tava kungoona nyoka. Mazuva ekutanga patakatanga kuona nyoka iyi taiti zvimwe kuda inyoka yaMwari, asi waiti kana ukada kuzoitsvaka nyoka iyi wobva wazoishaya kuti konyoka yacho yaenda nepi. Nyoka iyi mukoma tinowanzokuiona painenge iri muchirugu chehuku. Iyo nyoka iyi yakaita kunge iya inonzi rovambira, asi pasi payo pose apa yakaita white ende inotosimudza musoro sezviya zvinoita cobra exactly nekutofutisa pahuro payo apa. But nyoka iyi vavakidzani havaioni. Mazuva ekutanga taitoti kana tikaona nyoka iyi tobva tatodaidzawo vavakidzani nekukasika, but hakuna kana umwe munhu anoiona nyoka iyi kunze kwangu inini nemudzimai wangu. Then apo nepapo vanawo vanomboiona, asi vanhu vanonyanya kuona nyoka iyoyo ndini nemudzimai wangu. Saka patakaramba tongoona mashura ose awa takabva taramba tongonetsa muprofita uya. Zvese izvi tainge tichingozviita in secret, vehukama vasina kana chavanoziva. Then muprofita uya taishaya kuti tomubata papi, saka takazoshandisa nhamba dzemuzulu uyo waaiti ndiye kastoma yake hombe iyo yaainge afambira kuSouth Africa ikoko. Mukoma takati tichingonotaura nemuzulu uya takashaudwa zvekuti munhu uya akabva atitumidzira mamwe mapictures paWhatsApp. Picture iro raakatitumidzira paWhatsApp rainge riri repfuti, then paside pepfuti painge pakaiswa mabullet maviri akanongedzerwa, then ndokubva anyora kuti one for you, one for your wife, ndokubva atoti bloka. Muprofita uya achizodzoka kuno kuZimbabwe akabva azotiudza kuti tinge tichiuya kumba kwake. Takati taenda kumba kwake apa mukoma tainge tatravela a very long distance. Takati taenda kumba kwake akangotanga nekungopopota tichingonosvika pamba pake, ndokubva ati kana mukangotsika pamba pangu zvekare munofa. Tikabva tati konyoka iyi iri kutinetsa toita sei nayo? Iye akabva angoti ini chandinoziva ndechekuti ndakakuitirai go back to sender, ende zvinhu zvangu hazvina refund. Baba vako shamwari navatete vako vakaurawa nezvinhu zvavo. Handizivi kuti nyoka iyo yauri kutaura nezvayo iri kubva nepi. This was in 2017. Ndokubva tazongosiyana nazvo tikabva tati tingadii nekuti ndisu tainge tadyiwa, loss yainge iri yedu. Then takagara 2017 wose. Muna 2019 ndo pakazongoshaika umwe mwana wehanzvadzi yangu. Mwana uyu mukoma kafiro kacho kaakaita kanotonetsa vanhu nanhasi uno. So mwana uyu wehanzvadzi yangu akangoita zvekungodonha mumuti ndokubva atofa. Saka mushure mekunge vazoviga mwana uyu, vakuwasha ndo pavakazotanga kufamba, ndokubva vaudzwa kuti inini nemudzimai wangu takaromba, tine nyoka yedu iyo inoda ropa after every 6 years. Saka hama dzangu ndipo patimire iko zvino, inini nemudzimai wangu tangova vanhu vekuti hakuchina anoda kuzviswededza padhuze nesu. Vanhu vanongozevezera kuti ava vakaromba, asi kana chituku chatiinacho hatina. Takambozamawo imwe ng'anga iyi inobva kumasaidi ekuBeitbridge. Takati taibata ng'anga iya, then ndokubva yatiudza kuti izvi yaizvikwanisa zvekubata zvikwambo, but takazotadza mhiko dzacho because takatoona kuti tinenge tava kutowedzera kuromba. Ng'anga iyi yakatiti tinotora mwana wedu musikana uyo watakaenda naye kumba kwemuprofita iyeye, then tobva tazomusunga negavi muchiuno, tobva tazopinda naye murukova, tobva tazosunungura gavi riya kuenda kwarinenge richiita gavi riya nemvura. Ndo kusunungurwa kwedu.
izvozvo zvainge zvisina kana kushata, asi pakuzoti tinoita mhiko idzi takabata huku mhenyu, kana tapedza tobva tazouraya huku iya, ropa tobva tazodonhedzera murukova, ndo zvakabva zvazvotivhundutsa. Hama dzangu, kana painewo anozivawo n'anga inokwanisa kutibatsira, please help us. Kana mapasta ariko vanouya havo, but please ngakusauya vanhu vanoita zvekutora machansi, nekuti nyoka iyi inotoziva mafambiro edu ose. Saka hatidi kuzoti munhu ozofira pamba pedu, sezvakambopotsa zvaitawo vamwe baba avo vakangodarika nepamba vachida kusiya munamato wavo ndokubva vatodzipwa. Vakazotomuka mushure mekunge mudzimai wangu iye anoti akangonzwa izwi richizevezera kwaari richimuudza izvo zvekuti ange achiita nababa ivavo. Mushure mekunge aita izvo zvaakaita, ndo pavakazongoti pembeno. Ivo vachirondedzera vakabva vati pavakatanga kunamata vakangoona rimwe bhande rakangodonha kubva mudenga. Bhande iri rakabva rangovamonerera muhuro mavo ndokubva vatodonhera pasi. Havana kana kuzotomboziva kuti chii chakazoitika next. Hatisi kushora zvedu, asi tiri kudawo help. Haisi nyore kuti unzi uri munhu akaromba munharaunda. Vanhu vava kungotiti ava vane nyoka yavo iyo yeurombwa, but hatina kana chatiinacho. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mama nababa ava. Ivo vari kuti mushure mekunge vaendawo kunobatsirwa vakabva vazorombeswa. Hanzi tainge tichida kungoita go back to sender. Zvakangoma zvo veduwe.